disaster in paChegutu since midnight up until now. There's a very big congestion. About 7 kilometers before paChegutu. Very much big congestion. Pane truck yaita accident pakati usiku rakarara rakakrosa. So now it's midday. Batwa ne traffic yakakura yamuri kuona iyi. Pakaipa ende motokari dziri kubva nekukadoma dzabloka. Motokari dziri kubva mupaChegutu dzichienda kukadoma. Ndiyo pakati usiku patanga tichienda kulawa yo direction apa tadzoka taona zvikakandodaro. That is over 12 hours manje. That was disaster chaiyo chaiyo. So Kadoma paChegutu, we are taking more than an hour, maybe 2, just because of this traffic jam. Just because of this traffic jam, we are taking more than an hour. Pakatoshata chaipo chaipo, pakashata. Utonopinda paChegutu. I'm not